Bamnini. Zvamakaita last Sunday hazvina kunakidza. Sure, tepaka anaunzwa kuti vanhu takurai makeyboard. Imimi kuzoda kuti bamnini tsakata. Manga mamboendepi? Ndi maigura amusuzi azuritika. Ana magabu ndo arumanyira zenu. Unoziya bamninika. Inini ndiri mufundisi pachechi anditi. Ndiri ndino leader wanu ndotungamirira wanu. But imimi manje muri padhuze neni muri mnin'ina wangu. Mutanga kutiza. Ndiri mungade muchimanya pakanzi makeyboard ndi muri number 1 youth leader. Mungade muri youth leader muna kana chigaro muchechi bamutiza eni. But munona ana magabu ndo angotora zvinhu ngezvawo. Saina handisina mukana kuchataura. Ipapo mira. Hapana mbonzwisisa. Nzoi. Gedi ravuru. Ende mtusita saitinde. Warinzwa. Bamnini amnokegederi. Ndazoti kurupa gedi. Ndakavurika. Munakia gedi bamnini ndiko nchizvitaura. Ngoma mina wazwa. Maiti. Ndi ningekini mother waye wataka kwereta mari waye. Oh, finish. Shit. Bamnini. Itowatangira ipa pado wasati wadini. Wasati wasvika. Simukai zvina iba bamnini. Wakabvunza munhu waona pagedhi watopinda wakabvunza kuti mufundisi waripo here munoti mufundisi avapo. Awapo mufundisi. Chiendaika naye baba munhu. Active. Amunotiona atipo. Ndo dzati mimata. Munongoti mufundisi avapo. Ini ndoti mufundisi avapo. Chienda izvi naye baba munhu munoona muning'ina wangu uyo. Andika ngifonika akapusa pamwe pacho. Mini mwakuitira maitira acho. Dei akanosvika kutaura zvakanaka ino kwa kuchidiniko baba mufundisi. Mukoma muri sei? Mufare ma. Tiripo hedu. Ya. Ko mfundisi waripo? Mfundisi hapo. Awapo? Alright, wanzoka ngoi? Ndisutoziya kusatoziya. Asi mamune appointment. Nanchida kuona ko mother, mai mfundisi. Aipo ndo petika kaera sorry mother. Saka zuritika pandezvo kuti mai mfundisi wangu asina ndokuudza kuti chi. Saka panda utombopinda ndowabvunza. Ndozvo ndichikutaura zvanenge wataura. Mai mfundisi wangu asina ndokuudza kuti chi. Alright, ko mfundisi wato anouya. Mama marisa futi imwe point yanandakangana futi. Saka ndakutongozvibatanidza. Because mfundisi wangu asina ndokuudza futi kuti wanodzoka rini. Panguva apa ndo pana asikazivi but zvimwe zvese vanongondudza vangu vati ndingokuudza kuti chi ndavapo. Mboda wedzotoro kuti iko naye mukomana. Zvandowedza kutaura ndezvo ndakuenda kuwabvunza vese vari. Mira nditopindidza ndizvi. Havasi ikoko vari uku. Ivo ndo kana tinonzwisisa ma. Tisvikewo. Titambire. Tambirai. Pazuva ikani. Muri sei? Tiri raiti kani. Kuri sei kumba? Kumba kuri nani? Zvakaoma kani. Vari sei vamwe vese nevana vese kumba? Vese vari raiti. Zvakaoma kani. Ungongorera ngora. Iva vakambomuka here. Havasi kunzwa zvakanaka. Manditi chiko imi mukoma imi. Mamuona panze apa? Bamnini mamu kutamba panze nguva iyi? Ngoma. Imi bamnini endei munoona kuti mvura iri kubuda kutengi uku iri kuita sei? Manditi chiko mukoma pandapinda pagedhi inda vanhu muchida kubva maita taita nawo. Imi bamnini ndatende munotasa mvura iri kutengi. Mamuonana naye mainyasha. Asi musadaro nawo Mwari ngatisatambe chidaro handiti. Ngoma mangozoraro ngoma. Iwe tsitsuka inonotasa mvura bamnini manye munotasa mvura. Simukai munotasa mvura uko vanani kwachi. Bamnini budai munotasa mvura. Manyasha mungatedzera zvabamnini vepana ava. Edai munotarisa mvura bamnini tazvinzwa. Amazonduza vantu madha vachanteera. Vapiko? Iwa madha vacha. Asi musadaro shuwa wako. Endei munotasa mvura tondaro ngatinabate muchokwadi azvinakidza zvinombonaka kana Mwari. Bamnini ndatichibuda. Vana ataura chokwadi akati mimi mamutuma kuti mutaura kuti amupo. Mufundisa mutuma akati bati musadaro. Tichipanana mari tichipanana mukubatsirana ngatisaite kuti ungandisingachakurespecting. Ndokurespecta isa mama sababa zvakakwana asi ngatisadaro.
Ngatisadaro mwana handisi kutoziva kuti vataura kuti mutuma ndozvaataura mai Mufundisi panze. Zvakashata asi. Hazvina kumbonaka mufungi, hazvina kana kunaka. Ngatisadaro mufunge munhu waMwari. Isusu Mufundisi vatova ne3 days vakarara kudai. Kana kudya chavasi kudya. Vari kunamatira sangano musangano watiri kupinda weChristmas. Saka izvozvo vabva vati rukuti vari mumweya ipapa. Saka ndichaziva vari kurwara here kana vari kudi hatisokwanisi kana kucommunicata navo. Oiba munini chede munotema mavheji. Kaitiro kachakanonaka bashuwa chokwadi zvaMwari chaicho. Temai mavheji bamunini. Aiwa regai ndiende zvangu ndingataura masoko asina ururama. Tozokuchinjana manzwi zvisinaonaka. Munoziva munhu waMwari. Mufundisi. Inini zvekugunun'unirwa ndichirwara kudai so mamashoko anoita kuti munhu asimbe. Zvinoita kunga ndatadza kurespecta. Aiwa zvinoita kunga ndatadza kurespecta regai ndiende. Garai pasi munoziva mamashoko anoita kuti munhu usimbe munoziva maiti. Ndaida kuedza kushingirira kurwara ka. Ukiriko Mufundisi munhu anga akubuda apa. Amuna akakubuda muri kumukiriko. Asi Mufundisi dzirimo here mumusoro menyu. Ndaiona kugunun'una kwacho. Ayo masiya wagunun'una wona wamunini wavona zvaari kuita. Aiwa chimbomurowa iwe. Ira rina kukwana bai. Hapana nechinozikanwa ipapa. Ndozvo ndakutuma izvozvo. Ndakutuma kuti ndotaura kuti Mufundisi wapi izvozvo wakuya nawo munhu. Unotofamba uchindishoresa kuchechi kuti hanzi Mufundisi wakasvika achirwara kumba. Nemiwo chamama kumukira. Ungonyanya gunun'una ka. Ungonyanya gunun'una ka. Nyararai bamunini kana muri wrong. Nyararai. Unogona kunyepera kurwara ubva wazotorwara zveshuwa ukatadza kumuka kai papa uchigunun'unirwa nemunhu kudai. Hai papa. Nakudza zvekutaura kudii. Ndokuda kufamba. Uri kuchema marohwa here. Imi natsei kumurova uyu. Papa. Munhu anosvika unotaura kuti hanzi zvoni wapinda nawo mumba apindirei nawo mumba. Kuita nharo muchibvumidza munhu kuti apinde pageti pamwe. Irakapusa richienda kumusha. Ngadzokere kumusha anofudza mbuzi. Chisimuka. Simuka munotema mavheji muchitimbire muise mvura yaenda nguva iyi. Ndinokurowa chisimuka iwe. Unonzi akanzi zvoni hapana wanhu. Kana tisipo hatipo munhu apinzwi mumba. Mukapinza mabhinya munodi. Chiendawo. Chienda. Ana kuzondodzoka rini ndanginamboenda kupi? Andinoti ndongoti amubvunza, ndibvunza zvekudzoka ndasina zvokudai zvongo.